Hey!
Tinotenda mega muri kuzvizwa kuti zviro zvinonaka izvi. Kuna anotsungirira hawo mberi kuri kude kunaka. Ngarongaro kunesa. Tinofara tinomutenda mutumwa. Makatigadzirire nhaka yetiri kutokota tichiona nemadziso inonakidze kugare meiri. Techitenda zvaabereki edu akatisarudzire iyi chechi kuti tinokaruka mune zviro zvakanaka. Ngarongaro kunesa. Hapana chatakaita. Ndiani ungatinini takaita ndibarwe tiri muno, asi kuti abereki ndiwo akatosarudze sakano rino kuti tibarwe tiri meriri techione zviro zvakanaka kudai. Ngarongaro kunesa. Munodipa uregero tsamba yangu yakati rebei. Ichiti Johani. Hanzi ndakatodaidzwa kuti Johani katatwa. Ikapfugama pasi tichiti onai ndiri pano tenzi. Kwakutopfugama kuti onai ndiri pano tenzi. Taurai zvamunoda. Zvikanzi taurai zvemunoda. Zvikanzi ndiri Jehovha Mwari wako. Zvikanzi nditori Jehovha Mwari wako. Ndakakusarudza kukutuma pasi. Ndakatokusarudza kutuma pasi. Kuti ushumaire vhangeri reruponeso. Iro vhangeri reruponeso ririone kushumairwa zveriri kuitwa izvozvi. Kuzvisika zvose. Kutorida zvisika zvese zvinokambaire pasi panyika pano nemimiwo. Ngarongaro kunesa. Famba nenyika dzese ndinewe ndakapa kuguma kwepasi. Hanzi famba nenyika dzese ndinewe ndakaramba kuguma kwepasi. Ngarongaro kunesa. Simba raiswa apa marizwa ere. Utindi hwaro. Utindi newe ndakaramba kuguma kwepasi. Ndiani unoziva tiri kuguma rino? Hapana, asi kunze kwa mutumwa basi ndiyo unoziva. Ngarongaro kunesa. Ndima iyi yakakura inotyisa. Sikamirai muzwe zvizviri unotaurwa basa. Zvikanzi nhasi ndinoda kukuonesa nyika itsva. Iro ni basa ramutumwa raakatumirwa raari kudai kufamba nenyika dzese achiona kuti anhu ari kuita zvakanaka here. Ndinongotenda mutumwa
anhu enyama akafamba mechizi ushumaira auya mutumwa ari pano vhangeri renya akariswa ndichasvika ndichikuudzai hanzi tonokuonesai nyika itsva yendichasvika ndichimuudza uri kuona ichapera iyo tiri kuona yetinogara meiri nezvinorwadza nezvinorema hanzi ichapfuura nyarongaromuisi uchazogara nyika itsva nevanokuteera vese izwai mapazwai hanzi uchazogara nyika nevanokuteera imi mamuzi kurasikaba muidi makatowina asi chiri kudikanwa apa kutwasudza nzira yacho inodikana yakatwasuka mnyaronga kunesi ndiri kurumba ngekuti anhu ashumaire mberi kwangu arebesa saka ndikuite zvekurumba mungazvo zvai muzokavhira mnyaronga kunesi pamweni vakatera apostori vekare kutori neapostori vekare atatisikaoni tinondoite kuzwa mambe tizwa achierengwa apaya nevashumaire apaya ukasafuratira mutumwa uyo amwendi naye runyaronga rokunesi hanzi zvinode kuramba pakarapo ndakarara pajinga pegomo hanzi pakarepo nguva iriyo ndakarara pajinga pegomo ndikaita sendabatwa nehope hanzi zvakaita sendabatwa nehope mirai musu ndikamuka ndikaona kusisina gomozve hanzi ndakatomuka makomo etinoona mamwe ane mazita etinoziva ndakaona kusisinaba kusisina nyanzazve idzo nyanza dzemunozva dziri kutakure zviro dzimwe zichiuya nazvo zviro chiyo uno hanzi kwakusitorina kusisina miti iripo miti iyo yatakagara mumapfuti hanzi yakanga isipo kwakanga kwatichechetere zviro zvacho zvari kuitwa namutumwa zvichatichechetere sehafu yazvo yekuri kuona kuti zviro zvakutichechetere ndinofunga kuti vakati tsvairi pasure pichani vari kunase kutoti zviro zviri kutichechetere takakura kusina ngoroba kuine masanganda ndiranga rokunesa motika dzesiyoga vaya nemabhazi ana musabaika ndo ataiziya nana mverechena nyaronga rokunesa anga ari mashoma achiuya ngeiyo kwana mahere kupota ngeiyo kuyo pasika nyaronga rokunesa ambai handisi kuzoona zvemikwidza hanzi mikwidza chaiyo inotiremera iya handisi kuzoiona kana nzizi zhinji kana idzo nzizi zhinji kwakusisina ana sawa nedzimwe dziri kupa mabvayo kwakwasarini waiva nemichero mizhinji inotapira kwakuine michero mizhinji zwai zviri mberi muri kuzvizwaira nambuya zviri mberi mazvizwai pane wabirwa era kana ukarasika unozoti ndabirwa mutumwa akanga akunyarara wakuti wafa wakashata hako wakuende peuri akati handikuzivi unoti wabirwa ere nyarongarukunisa nasai kuteerera apainakupedza andakandiidya ndikaidya hanzi iye mutumwa wakatoirauriswa michero iyoyo ndikanziidya handisati ndambodya muchero umwe unotapira kudaro pasi pano hanzi hakuna michero yese yemunoti yacho iyo inotapira pasi pano hakuna munoziva kuti kune uchi munouziya unoti tsvatu asi hadzira pasi pano hapadini hapana irarogaromunisi izwai promisi inyaeni apa ngepromisi yekwetidodini kwenda kufamba kwacho kunoita nyore izwa izvi takabude chifundi kuti tiuye pana nyarogaromunisi hanzi kufamba kwacho kuri nyore muri kuzwai nyarogaromunisi hanzi kufamba kwacho kuri chii hapana tese tiri panapa hapana munhu usikadi zvinhu zviri nyoreba kana zvingwa chaizvo tinozvida zvakawanda asi hazviitiki kuti zviuye zvakawanda nyaronga rokuti asi apa hanzi kufamba kwacho kuri nyore unhu unofamba sekupika kweziso akomana munoziva dzisoka ndo chinokone kunzvenge zviro ukaona ratewa mistake nyaronga rokuti hanzi kupipa kwedziso kuti wai kutori kufamba ikoko nyaronga rokunisa muchazwa kwendikweni daida bhururuka ngemutumbi wangu izwai ndiani usina mutumbi apa ini nditori nawo imamuna hanzi ndaindobhuruka nemutumbi wangu nyaronga rokunisa kuti ako kwakutodini kuti arumba hapana chiro zviro zvese kana ndege chainotambudzikira kuti inosimuka nyaronga rokunisa asi hanzi zvaidote nyore
promise yeupenyu hwetiri kugadzirirwa namutumwa ndoye ndiri kutaura. Ikasimudze maoko bedzi atogururu. Ipo pandopendasvika manje. Narongarokunesa. Kwaya nedzimba huru. Ndinodaro tese tikatarise indombe kwandakatarise. Atitsi ationi. Ko ndikatarise mhiri hakuna ere imba huru iriye. Anditi mazva ndira Mwari unoona ndiri rega ndiri pamheni matozvona. Hanzi kwaya nedzimba huru. Kwaya neimba huru. Kwadzaiya mutembi. Narongarokunesa. Iyo iripo. Mutuma izvozvi panguva yatiri nei. Uri kukwenenzvere zviro zvese. Kukwenenzvera tega tinotoona. Tiri kutoona kuti patakagadzirwa bazi rekutogara pautoona kuti zviro zvese zvakaende pakanaka. Pano tode kugara mutumwa wacho ngokuti unoziva dzakanzi Mwari haagari pano penhando. Narongarokunesa. Mwari haagari pano penhando. Ende hapasi nyore kusvika. Narongarokunesa. Panode kuseenzera kuti pasvike. Tavhurirwa kamukana kadoko kekupangidzirwa bazi kuti honai kwetiri kuenda. Nyaya mambozwa apa yearume kuti arume mukapinde mukati umu munorasika. Munoti rasike. Narongarokunesa. Ndakude kugara. Handisinoonesa indatotresere zvazvakanyorwa bazi. Ndakude kugara. Ndati anhu nyimi tese nenyimi pamwepo. Mutumwa uri kuti ngatigadzire musha waMwari unake. Narongarokunesa. Unogadzirwa ngekushandira. $50 etemberi. Tese takatarisa takabve kupuwe mwiri mutsva. Tese ndiani unoti zvindikafa handimuki kana uchiite zvakanaka. Narongarokunesa. Ukatofa kana wakaita zvakanaka izvingoti wakatiisirwa mapapiro aya mazoti mutumwa wendosimuka kwekutoenda. Narongarokunesa. Saka ngatishandire. Tiake musha waMwari. Dzimba huru dzakati ngwengwe. Narongarokunesa. Ngatiite basa raMwari. Takakomborerwa. Ende ndinode kutenda hangu mutumwa kuti mutumwa tinokumbirawo tese takadai. Tiende kogare kunhaka yenyu yamakatigadzirira yerunyoro. Musatisiya hoga. Pamwe ana ari kuti neze. Narongarokunesa. Ameno. Satani kadoti asi ndinoziva kuti hakuna chinonyise imini. Ngekuti zuro hamuzi kunyiswa. Faro chaiye amurwisa imini. Wakabva wakaparara. Narongarokunesa. Ngekuti mese munoziva kuti mauto aFaro akaparire mugungwa tsvuku. Narongarokunesa. Ngenharo. Ngekusazwa nyore. Narongarokunesa. Saka mutumwa haanyiswi. Kana dai mutambe sei mutumwa uri apa haanyiswiba. Narongarokunesa. Tiri kosvika. Narongarokunesa. Jesu muponesi.